very, very sorry. But I'm obliged to tell you as it is. To tell you something very, very sensitive. And unfortunately, I'm going to tell it on a public channel whereby some people whom we deem as, whom we classify under the categories whereby we may say we have underaged people, they may not be able to handle or to understand the nature of this highly sensitive statement I would like to give to the National Army of Zimbabwe. Let's put aside the fact that you guys within the Zimbabwe National Army, within the ZDF, Zimbabwe Defense Forces, let's put aside the fact that you are underpaid, you are also abused, you work under a captured institution of the state. But I have this to remind you, but I believe most of you guys within the National Army, you do not know these secrets. You do not know that the Libyan leader, that guy further down there in West Africa, before he was toppled away by the American forces, guess what? Let me put it in my own language so that you can actually understand it better. Munoziva pepe pakarohwa Gaddafi kuLibya, pane nyika mbiri dzemuAfrica dzakasaina. Muri kunzwisisa? Pane nyika mbiri dzemuAfrica dzakasaina kubvumirana neAmerica kuti Gaddafi arohwe kuLibya. Muri kunzwisisa zvandiri kutaura izvi? And the ZANU-PF knows what I'm saying is the truth. So, zvakange zvisingakwanisiki kuti an American power coming all the way from another continent can come to the continent of Africa and attack one African country. It doesn't matter how weak you are, because it attracts other superpowers in different corners of this world, be it China, Russia, whatsoever, to start, and other nations that have an aggression against or which are seeking an aggression against America to attack America. So, you know how it works, right? I believe so. So, South Africa signed during the time of Jacob Zuma. He was the one who signed it. That is why ndege dzakarohwa Gaddafi paLibya dzaiburuka dzichibva from South Africa, not from America. Can you imagine? Europe is so close, so much close to Libya, but ndege dzakanga dzisingabve kuEurope, kunana France, Italy, nearby countries, no, dzaibva kuSouth Africa. Oh. And these guys, they don't tell you this is secret. So Emmerson Mnangagwa, he understands. Pamakaona chimhanya pepe kuenda kuRussia, achinotaura kuti Zambia neMalawi, he mentioned two countries. Anambonzvenga akati Zambia neMalawi. But don't forget, muri kuziva here imi makomana vari kuArmy kuti muchinda uyu haana kunobata maoko kuZambia pakafa Vice President Chilima, because ndiye akamurova. Handi makanzwa achitaura kuti Zambia neMalawi. KuZambia uko handi munoziva kuti imwe helicopter yange yakavigwa kaka kuAir Force uko, wakomune kuAir Force, helicopter yekuZambia.
right. Handiti mimi munoziva kuti imwe mari yaisapota chipolitical party chinonzi PF ichi chiri paZambia yaibva kuZANU-PF. Handi munoziva? Okay. Handi munoziva kuti one of the other mahelicopter one yanga iri muSouth Africa, one yanga iri muZimbabwe. Dzakabiwa kupi? KuZambia. Handi munoziva kuti Mnangagwa akanga asingadi kuti ikainde Chilema uye apinde paZambian president. Handi makanzwa vachimboti Zambia muri kuisa bhesi reAmerica imomo muda kuti kwazisa muda kudedede. Vari kuziva kuti any two African countries they can sign up kuti Zimbabwean army irohwe. Manzwisisa wakomana vari kuarmy. Imimi manje azviite kuti muudzwe. Munoudzwa kuti defend your country ndo basa ramakapindira kuti muzive kuti you are defending my criminal. Kana hondo yamuka vakuudze izvozvo veZANU-PF. Vanongotizisa vakadzi vavo nevana vavo. Imimi ndi munopinda busy. Munofira mahara. Akusi kutanga kuti masoja eZimbabwe anofira mahara anochekereswa. Muri kuziva iyi yakambeitika uko. Yakatoti vanhu varohwenana matsanga paMozambique apa. Maikanganwa. Makanganwa here paMogadishu apo. Maikanganwa. Inotsotsiri Mengistu akazoya muZimbabwe vakamupa maprazi motikari chichi kumusha kwake akauraisa over 2 million people akapotera muZimbabwe. I don't know kana akazofa but I think he's still around somewhere. Kana sina kuzofa. Then rangarira akomana kuti pa DRC apa timu rese rakaenda zvichinzi muri kunodefenda ma-diamond and gold mines eZimbabwe Defense Forces. Zimbabwe yakabhadharwa mari. Moveni Mahacha akati ndikuda mari ndibhadhare masoja. Kune wani musoja akaiwana mari. Handiti ivava muri kuti ana general ndavapinde general. He is one of the guys akataura achiti kana munhu achinge ane mombe dzikaenda kumariki chokunorima anobhadharwa imombe here kana kuti muridzi wemombe. Ndo mhinduro yaakapa iye wamuri kuti General Chiwenga, wamuri kuti ndatore from this idiot. Aitaura kuti imimi muri mombe dzinoshandiswa, you deserve not to be paid. So they pocketed all the billions. That is why part of the last money ataiziva, which made him, the last time he had 4 billion. By now I think he's worth more than that. Pane mukurangarira kuti Genius Jinimbi pavakanzi aita mari over 400 million United States dollars. Uyu Chiwenga uyu mukadzi wake achiri Mary na Jinimbi ndisekuru nemuzukuru vakarova score vakanotora mari kumba kwa Chiwenga. Vakati amba vadza pinda mbadzaba Chiwenga nekunyara kuti he was keeping several millions of cash in his house. Vakapa kupolisi wrong statement ngoti apabiwa mari yakati. Chiwenga ndokubva azorova akamufana Jinimbi. Handi muri kuziva kuti akanzi akaita accident but motikari yake yakaonekwa yakaboka ine maburi embumburu yakapiswa nemoto. Do you still remember? I'm just reminding you guys dziriko ad. I'm sorry kuti mune vana vadiki vakunzwa this first hand information, but me being the chairman of the national shutdown, being the chairman of Zimbabwe, vamwe havanzwise kuti zvinorevei. Zvakafanana nekuti in short, Secretary of State, maybe makambonzwa kuna America uko kuti ana Paul vachiri Secretary of State, ziso renyika. In short, neroti ziso renyika nenzeve dzenyika, munhu anogona kunzwa maningi nokuonesesa maningi. Secretary of State. It doesn't mean you are the president or the prime minister. Zvinongoreva kuti uri ziso renyika uye uri nzeve dzenyika.
So I'm here to tell you this, that imimi wakomana entime munogochwa, munogocheswa, munoiswa pabrai, munoainwa zvakanaka. So munangagwa anozviziva. So because the South Africa signed kupiswa kwana Gaddafi, that is why makaona ZANU-PF yakamhanya kunopa 3 million ku-ANC ku South Africa during my campaigns, which was almost over 60 million rand. Don't forget kuti muna gorira 2001 the same ANC yakanyora a referendum of understanding Mugabe achiri kutonga yekuti ANC and ZANU-PF church in one, the same nefreri mekumozambique. Tuti tukuvhure mafaira. Now imimi vafana imimi, I know kune vamwe vakuru kwadiri this ZNA or ZDF. Let's excuse my statement aya ndekudza vanhu vese vasiri maZimbabwe nabanda piri vandakakudza. I never lied. This I swear, I never lied about it. Nemiwo munotondipupurira mamusingazviziva vamwe wacho pandakakudza ichokwadi handiti. Team yese ana very respect kuti matsotsi ndana banda what ana piri team yese. Let's put it aside. Let's put it aside. So I'm here to tell you guys, you within the National Army kuti wakumanaka pamakaona Mnangagwa achisa mwana wake, handi munozoti akatanga with the same style ndi Mugabe, akatora mwana wake Robert akamisa kuChina, zvichida vamwe vanobvira vakazvinzwa vakati mwana uyu ngaatrain to take over. Iye mufana uye Robert akatanga kuita zvemadrug ari uko kuChina uko, akasungwa kuChina kune 1 sentence death penalty. Grace akamhanya nentege yenyika at the cost of the state, taxpayers man, vakanonegotiate ne-government yeChina to pay a pretty some money. China yakaterera because they had interest in Zimbabwe. Mukunzisa zvinhu zvandiri kutaura izvi. Mukunzisa zvandiri kutaura izvi. Munoziva kuti mufana weRobert aitrainwa advanced kuti agova the army general. I think you know it, and it. Mnangagwa divided the same. So do not fear, you guys. Imimi, you have a decision to make. Listen careful. Whether you decide whether they want to join the national shutdown on the side of the people, kana tibuda kulenga mchiti munoshanda under order kana kudi. Ansuda kutaura nawe kuti most of the soldiers pavari ku retire vari kupiwa mari isingatengi. Let's put aside that. Let's switch it off. Ndatiti munopiwa mari inotenga inini. What I do like to tell you openly, ndezvekuti even if you brutalize people per national shutdown, but the smoke murikugochwa and vanhu vachakupisai vachabva nepamavirira. Sazoti ndakati vari kubva kuZambia kana kuAmerica. So imimi you can save yourselves, because iko zvino makasiya basa imimi. Basa renyu harina kupera, because this whole system is going to be abolished. You still get your job in the army. So there is no need yekuchengeta chibasa chichakugochesai chichakupisisai imimi. Why don't you protect your lives and your family loves you? Why don't you put a proper value kuti you are worth more than nzungu dzamuri kutambiriswa? Why don't you put a proper value kuti ukama hwevabereki venyu nasisi venyu nevakadzi venyu hunokosha more?
Murukugocheswa, I mean. So on this national shutdown, do you have a decision to prevent the chaos in mberi? Ndati vice president wokuMalawi akauraiwa nemuchinda. Ndikakuudzai ndakati idiot Mambara we ndiye akauraya Levi mwana wase. Amugarenzwa here mukadzi waMai Levi mwana wase ari kuZambia kutaura kuti Emerson Mnangagwa wakauraya murume wangu. Ime munofunga kuti paipa nechitaura kuti the same Emerson Mnangagwa akapotsa iye nikama neburiretsoni. Munofunga ndezveruvengo. Emapfanani munofunga kuti paipa nechitaura inini ndichiti Emerson Mnangagwa uyu ndio timu yakauraya ana Herbert Chitepo. Apana, imi munofunga ndiri kupenga here kana ndichikuudzai imimi kuti pa 2017 apa paizi it was a bloodless coup, over 600 masiya ocha ucho vakarohwa vakaenda. Asi kuda kutaura zve other 24 generals amunoziva idzi. Mirai ndigumire panapa. Ndoda kumbodhila nemapurisa.